takuchiona panapa the first lady amai Auxilia Mnangagwa pana vochitaitenewa zvamongozva kuti aiwa she's the one aiwa anotungamirira kana kuti ndo vane zvimaorganiza zvimaunion zvema-women's league panapa vane vachiswa pakona sanapenda masvika anobuda nyungwa panapa ndopaipaika pano kuti vasubscribe olaika kutina on the bell icon panapa toona kuti pane this headline rinobuda ramuri kuona iro rinobuda ichinzi facilitate release of jailed school girl Muzembe challenges Auxilia Mnangagwa. Sezvamuriziva mhuri yese yeZimbabwe kuti aiwa munyika yeZimbabwe pane school girl aiwa akasungwa pamwechete nevamwe vanhu vaive kuAvondale pa78 kuAvondale panoonekwa kuti this girl nhau iyi yanyanya kutsviriridza pakavhurwa zvikoro vanhu vachikriticize vachiti how come kuti candidate achiri muusungwa asi vamwe vake vakutodzidza vakutoprepare for their final examinations. Panapa tinoona kuti Muzembe anouya achitora nhau achiti aiwa imimi amai Auxilia ndimi munotungamirira madzimai tongonai muchienda out muchinovadzidzisa kubika ndokunai muchinovadzidzisa zvekupfeka muchiita zvimaino izvi zvevakadzi muchivadzidzisa zvese zviri expected kuti kune munhu wechikadzi but panapa tikuona kuti this girl anoonekwa ari musungwa ari innocent haana mhosva panapa tikamboti she was mobilizing kana kukonzeresa any crackdown for the upcoming Sabc summit but toona kuti ari kuya panapa vachikriticisa aiwa the first lady vachiti aiwa why is it we are not taking action but they are the ones ndimi munomirira kodzero dzevakadzi munyika yeZimbabwe saka chii chamuri kuita ari kuya achivakriticisa chimbondidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa tichiona kuti aiwa outa Muzembe anyatso kunobaya chaipo chaipo anodzimba mwoyo anyatso kunobaya chaipo chaipo tichiona the regime ichiomeera ichirwadziwa nokureleasa this girl child. Tiudzai mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, to the bell icon.